Ndinotenda Mwari zvikuru maererano nemwari wakanaka. Ndinopasira kana chechi zita Mambo Jesu. Amen. Ndinenge dzokafundiswa pakati pedu tungamiri wese zita Mambo Jesu. Amen. Ndinotenda Mwari nokuda kwenyasha kuti tigone kugoverana shoko rawo. Tanondirenge kubva kubuku yaGenesis 27. Tadakara pamusoro pekukosha, the importance of the Holy Spirit to the church. It's so challenging text to me. We are speaking to the youth, not to the whole church. But I don't know what to say when I tell you the Holy Spirit. Now we put a matter where you watch away John 4:24. Jesus said, look at somebody where Malona matter, no matter where Jokwadi, which is the truth, which is the word. We are trained and know the part of the Godhead. Saga Acts chapter 2, Jesus not on never did the activity, and I will not Jerusalem among the Moyamshin. And Moyamshin, however, I'm so pain, you come Chatanga Vita Bass. Shuleva Guti, shoot the Vita Basarina, Zoyan Wanga Fambana Jesu, but divide up the drive, the push of the Holy Spirit to Akologita and Jukafat. Challenge at now sometimes they could see one church one away. One told God, and the Achita, I told God, Ajit, but never was eating, Yangwaskari was eaten. There's a drive in more. And it out to eat it or sing and the former people that was rotate and ask how she did, but rotate. And the church was always decided to know money. So there's a push a drive in you, push up in your decision. So, choice is not enough. Can I also relate by the Spirit of God? When I change him open, you want to put the can of not to my choices are gaipa. In your put your very much choices are not a punish of Kurina for my choices. Why? They'll end up on the outside. So, Saru the Peter Shakanaka in one West, but put cheat ticket Shakanaka would under the position of the demons and driven by the devil. I should go there, I should put Shakanaka. I let me see. Nipanda kuchukua pandaka kundikana. Daika pass. Pandaka discover that is not enough. Kuona pass is not enough. Ine pandaka kufuira ndaitunda pass. Pandaka fuira ndichika pass. So ndaka discover kuti kuona pass is not enough. Pane dedication inodiwa, pane discipline inodiwa kuti ugone kuachieve my goals for life. So kana ili nawe kuna matamari now. When you are led by the Spirit of God, vanotungamirwa nemweya ndo vana vaMwari. Zoreva kuti kana munhu asinganzwisisi kana kusaziva pamusoro pamweya mutsvene anova an ordinary believer. So the devil is not worried to be the church to the title that he is worried when the Spirit of God dwells in you. So mweya mutsvene manje number 1 unogamuchirwa, number 2 kana wakugamuchira unofanirwa kuziva uye nekumunzwa paanotaura. So the guy read the book of Genesis 27 from verse 1. One day when Isaac was old and he was turning blind, he called for Esau, his older son, and said, Son. Esau replied, Yes, my father. I am old now. Isaac said, I don't know when I may die. Take your bow and quiver full of arrows and go out into the open country to hunt for some wild game and prepare for me. Prepare for me the dish, my favorite dish, and bring it to me so that I may eat. Then I'll pronounce a blessing that belongs to you, my firstborn son, before I die. But Rebekah overheard what Isaac had said to his son Esau. So when Esau left for hunt for the wild game, she said to his son Jacob, Listen, I overheard your father say to Esau, Bring me some wild game and prepare me a delicious meal, that I will bless you in the presence of the Lord before I die. Now, my son, listen to me. Do exactly as I tell you. Go out to the flocks, bring to me 2 fine young goats. I'll use them to prepare your father's favorite dish. Then take the food to your father so that he may eat and bless you before he dies. But look, Jacob replied to Rebekah, My brother Esau is a hairy man, and I'm smooth skinned. What if my father touches me and you see that I'm trying to trick you and you call a curse instead of blessing me?
But his mother replied, then let the curse fall on me, my son. Just do what I tell you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Isaac akura kwegura sanya tsoona. Akadana mwana wake mukuru Esau. Ndokubva tienda undovhima mhuka yaunenge wabata kwaenda ubike sezvatoda. Prepare a favorite dish for me. Kana ndadya ndikuropafadza. Conversation yevanhu two, Isaac na Esau, baba nemwana dambirawo. But the Bible writes, and Rebecca overheard. Rebecca aivawo pamba asi yadanwa kumeeting yeblessing, but wakaita manzwira ndokubva anzwa kuti mumba mune meeting yekukomborerwa. But iye ari favorite womwana waanoda kuti aropafadzwewo. So ndopa akashedzawo mwana wake Jacob kuti mwana wangu ndanzwa baba vako vachitaura nekukoma kuti vanoda kumukomborera kana auya nemhuka yabikwa sezvo vanoda vacho. Iwo uchiita sezvandichataura. The rest of the story. Mukomana wakabata mbudzi mudanga pamba ndokupa amai ndombo vabika. Pane secret yeblessing yevakomana hapasi pakungobata mhuka ichanoitwa naIsau wachiuya nayo. Baba vaisa condition yekuti prepare the best dish or the best meal for me. That's my favorite meal. So munhu unogona kuprepare the best or the favorite kuna baba akasivana. Nekuda by experience, amai vakaroorwa vana vasiku. Kuda kuti amai vakagara nababa for a long time. Ndovaibikira baba uye nevanonzwisisa kuti baba vanodei. Saka condition yekunzi kana wabata mhuka uye nayo ubike sezvandinoda. That way the trick was sezvandinoda kwete sezvaunoda. I'm sure you all know kuti tinofanirwa kunamata Mwari sezvaanoda kwete sezvatinoda. Amen. Mwari anofanirwa kunamatwa sezvaanoda iye Mwari wacho. Dzimwe nguva tinonamata isusu sezvatinoda. Munhu anofunga, munhu ane pfungwa, but pane nyaya ndepekuti pfungwa dzako surrender your mind to the mind of Christ kuti ugone kufadza Mwari. So pane vamwe patinonamata sezvatinoda zvichitosvika palevel yekuti tine zvatinoita titofunga kuti Mwari vanofara nazvo. Kuri kufunga kwedu nokuronga kwedu and ari maonero edu. Saka uchiona machechi anosiyana anowanda zvinoitwa ikoko zvakasiyana zvinoitwa difference yemind yevanhu kwete yamweya mutsvene. Difference yatinayo as denomination haisi nyaya yamweya mutsvene, inyaya yemafungiro edu, manzwire edu nemaonero edu. God is one, the Spirit of God is one. But sei kune madenomination machechi akawanda, mafungiro edu, maziviro edu, manzwiro edu nemaonero edu ndo akablenda chinonzi denomination. So according to God, Mwari chaanoti church is the body of Christ. Yes. Isu chatinoti church hachiko kune machechi. That's why sometimes ukaenda kune imwe church yaunonza upinde ukaenda ikoko unzwa chinzi apanduka hachapinda nesu. Mwari amboti wapanduka anongoti ana mata. Munhu akabuda kusalvation akaenda kumethodist akabuda kumethodist akaenda kuanglican ndozinzi hachabata nesu akatopanduka hachanamata because tinoona nemind yepina usikapinda nesu haunamata. Yet munhu ari uriko kwandoti munhu yari kunamata. So to God there is church, to men kune machechi. So pakashayikwa guideline yamweya mutsvene pakunamata panoita kuti tinamate sezvatinoda sezvatinofunga. Tine mamwe anozwa kuti aiwa ukanamata kana mvura kana usasimuke ipapo Mwari achaona kuti uri serious. Ndo zvinonzi sezvatinoda sezvatinofunga. Not led by the Spirit but by the mind of man. Munhu chisimba chine brain chinofunga. Danger ndeyekuda kuedza kufunga zvisingafungwe zvaunofanirwa kusarenda mupfungwa yaMwari. Hazvina kuipa kurongeka chakaipa kurongera. So kushaipa kwamweya mutsvene nako kunoita kuti pave neorganization yatinogona kuti church iye Mwari achiti akatarisa asingaone chechi. Zvinoita kuti unamata Mwari nekufunga kwedu zvisingafadze Mwari but zvatinofungidzira kuti tikadai zvinoita zvakanaka. So amai vanzwa baba vachitaura nedangwe ravo ndokubva vashedzawo Jehovha zvanzi mune nyaya yandanzwa mukaturu yandikuda kuti iwo uite sezvandichataura. Ende mwana uyu paakaita sezvakataura mai
blessing. Mukomana akaudzwa nababa akaenda musango kundovhima. It's unfortunate kuvhima even uchida kukomborerwa mukaimire. Akuda kukomborerwa barai. Tiaga kukomborerwa barai. Unotizwa uchida kukomborerwa. Hakuna mhembwe kana kusununira kuti bai hako unokomborerwa. Saka mukomana apiwa condition yekuti enda unovhima ari patight. Yeti nawe kuna Mwari hakusi kuvhima skimu yedu kungoenda munyasha nokuti takaprovidewa kaKristu. Nokuti ani nani anotenda mahari ndiye anova neukama naBaba. Righteousness yedu is like filth rags unto the Lord. Kureva kuti kana takunamata tinoruramiswa naKristu. Problem yemind yemunhu ndeyekuda kuvhima kutsvaga skimu kuti ndadai Mwari angafari, ndadai Mwari angafari. Yeti inofadza Mwari chacho kuenda muna Kristu watakatopiwa kudhara. Rimwe zita raKristu anoti Gwayana. So nauye mukai unotsvagwa pano unotsvagwa mukai musango inova human idea. Yet Mwari vakaprovide already muka inonzi Kristu, who is the Lamb of God. That's why Johani paakaona Jesu achiuya akati iro Gwayana hana kuti urume. Unoti he was led by the Spirit. Ndobva aona kuti munhu uyu arikunzi munhu nevanhu but munhu iGwayana. That's why even Mary paida kutobereka Jesu wacho nekuti anga asiri kuziva kuti akatakurei, aida kunoberekerwa vana. So resistance ndo yakazoita kuti aende kudanga nokuti mhuka dzinoberekerwa kudanga. So there are times that when the Spirit is not with you, unovavarira pasiri pako. So amai vaudza mukomana uyu kuti mwanangu bata dzemudanga. Umwe aupiwa condition yekuzenda unovhima. So mapicture emachitu kune vanuvhima. Kune vanuvhima zvakabatwa kudhara zvakaprovedwa. Kune vanhu vakutsvaga zvavakaitirwa. Yeti kuti vagamuchire zvavakaitirwa hasi kuzvigamuchira. Vari kutotsvaga rega kuti tikadai Mwari angafari, tikadai Mwari angafari, tikadai Mwari angatigamuchire. Kune vakutoziva kuti kururamiswa kwedu kuri muna Kristu. Saka uchiona kune imwe masacrifice anoitwa nevanhu nekuda kwokuti vari ignorant. But vachiita zviri biblical, but on a wrong note, and I'll give you an example. Now we are coming to vandaverenga. Vari vamwe madhira vakagoita kuseri kwemba yekuti ivo chiregera kudya ndipedza ini ndavhima musango ndakubata saka chiri pasupu yakuinani. Ndobva vati iwe ndikakupa chikafu chandinacho uchandipa kodzero dzeudambu. Kaexchange kanoitwa kuseri kwemba nekuda kweignorance. Sacrifice kuti urupa mumwe chikafu okupa birthright. But ukaenda kuna Genesis 25, Bible rinototi Mwari vachitaura naRebeka nhumbi yarwadza, vanoti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuti before birth somebody was already blessed. But nokuti haazvizive akatanga kutsvaga the blessing after birth. Akada kutora kodzero dzeudambu, akada kutora kodzero dzemunhu akaruza. Nekuda kwokuti vachiri kudumbu Mwari vakati mudiki ndiye achabudirira kudarika mukuru. Saka pamberi paMwari mukuru ari patight, but mudiki ari right yakati uri patight ndipe kodzero dzavo. Kune exchange inoitwa kuseri kwemba nekuda kweignorance. We are living in such times. Nekuti dzinongoa ukaita nungo nekunamata nekushayiwa zivo zvaMwari unonorohwa kuseri. Pane vakomana vanotora vanhu mari kuseri. Kune vanhu vanorohwa chekuseri. Unoenda kunonzi kushandirwa, kunonzi kuitwa sei, kunonzi ukatipa zvakati Mwari anonzi kudai, ukatipa zvakati Mwari anokudai. Yeti pawakatopihwa Jesu ipapo ndo panotangira understanding yako itaita kuti Mwari wakaprovide kare solution. Ausore wakuenda kuseri unonzi tipe zvakati tite zvakati. Madhiri kuseri kwemba haana kugumira vana Esau naJacob. Nhasi kuno zviriko. Hauchida breakthrough ingoita so kuseri. Kana wakuenda kuseri unotoziva kuti kunorohwa munhu. Vakomana vanotora vanhu kuseri. Nenungo dzekutsara, nenungo dzekunamata, nenungo dzekuverenga Bhaibheri. Munhu akangomira pakona akati ndiri zvavo kuti zviite Samaria akati unotoisa why go to ignorance. The greatest enemy in church is not the devil. Ignorance. That's why devil wacho paakataya kuna Jesu achiedza Jesu akakundwa, haana kukundwa naJesu achiti Jesu ibva pano, patatsanya ibva pano. Jesu akaramba achiti zvakanyorwa zvichinzi. Which means chinotyiwa naDevil information. Ndo zvakaita kuti abve pana Jesu kundau musiyani naye. Haana kudzwa dzimwe nyaya. Aingoudzwa kuzi it is written. It is written. Information no key to the church.
Saka danger tinochona kupazera rako usati wane Bible notes rako. Hauna basa nazo chakungopinda chechi. Information. Data unoshandisa mwedzi wese alibale kutenga Bible. But alichokuuza Bible kunasikaiti. Kana kuti ana basa nezvitingada kukura ndane mba. Yamuno. The devil another advantage. Anoziva kuti ukangova neweapon, ukangova neinformation, ukangova neknowledge. Aspera ineyo. But lack of knowledge. Iyo lack of knowledge haiti kutadzise kuya kuti chinotouya. Saka pamwe pake indipandai kuenda kuchechi mberi mfana. Nasi kaenda kuchechi munamata. Baba wangu takura zameti. Baba wangu wane police. Nekuti one Sunday manheru zvinonzi unokuya kuchechi. Audye Sunday. Saka ndakaipindira Sunday. Ndinozvira Sunday ndakati. Tinenge kutoti pressure yekuba zvokunamata kwachitori kure. Ndabva pastage yekuti sadza yapera tatakuterwa mabhibheri. Usikana kuterwa kuchechi chako. Kwende mtera Kristu, usikana wacho. Kristu pasaidi, wakamusikana wacho wamemchechi. Amen. Mungu meeting your blessing. But already before the meeting, pale zvakataurwa naMwari chinhu. So kuna akanzwa pfungwa yaMwari. Akaziva kuti inopafadzo hombe. Inofanira kuenda pamudiki. Zvikuitwa naRebeka sisitsotsi. Ari kusimbisa zvakataurwa Mwari kuti zvimanifest. Akatonzwa Mwari vachiti mudiki ndiye unobudirira kudarika mukuru. Saka baba pauda kupai double blessing to the elder. Anoziva kuti zvakataurwa Mwari zviya must play a role. Saka kwani mwanangu uya kuno. Zviri kubvimwa nevamwe type yako haivhimwe inongobata. Zvakaunzwa kudhara. Kune zitori mudawa. Dzakamira nokuti secret haisi pamhuka. Bikai sezvandinoda. Prepare my favorite dish. Zvakuti wakasika kubata, wanonoka kubata, wabata yakanaka yakakorera, nyaya inopinda pamoto. So chandinoziva vakomana havana experience than the mother pakubika. Saka ane advantage yanowirirana naamai vanobika. Saka uchiona kuti Bible rinoti ndichakupai mweya mutsvene, a suitable, a helper to the church. Kureva kuti isu hatina zvatinoziva kuti tikasasarenda kuna mweya mutsvene anoziva. Nekuda kuti patinoshanda nepfungwa dzedu, pangatoita mistake. Pautonzwa semungu anofunga Mwari vanofara. Pane zvatinofunga pamusoro paMwari. Yet we are not designed to funga pamusoro paMwari. We are designed to surrender to the Holy Spirit who knows the mind of God. Wakatara pamusoro panhau yamweya mutsvene. Unonzwa mwati tienda haisi mweya. Iye Mwari wacho mweya. Anonamatwa kumweya. Yenyu haisi mweya. Ipapo patone disaster kutotanga wacho. Kuya haisizoite mweya si Mwari wacho ari mweya. Achinamatwa mumweya. Yenyu haisi mweya. Wasema wacho wanamtotwa ugayo muchifuta. John the Baptist. John aibhabhatidza vanhu John. Aibvunzwa kuti ndimi here kana kuti ndiri umwe. John nokubva ati handisiri. Asungwa yerenga rinoti kudii. John paakatoda kubva musoro. The disciples of John came. Kuzoviga mutumbi waJohn. Unatone vaitopinda iyo iri kuti handisiri. Munhu akanyipira John. Akati akadzangu handisiri. Vatone vanonzi vadzidzi. Anasa John wacha. Akuda pachena kutai vanhu vokura nzira handisiri. Vanhu vanonzi vatine isiri mburi yedu. Iye John paakatoona Jesu achiuya akatoti iro gwaya anobvisa zvinhu zvenyika. Vadzidzi vaJohana havana kuenda vese. Kune
kutofira pamwe unofa zvishoma. Amai vane information yavakapiwa ichinhu. Information iyoyo vana havana kuti yakataurwa vachiri mudumbu. Zvoreva kuti amai vane upper hand information than the boys. So vakomana havari mufananidzo yechechi. Chechi ikashaiwa mweya mutsvene inoshanda neinformation iri lesa, inonzwa nekuvhima. Zvimwe zvauri kutsvagwa zvitsvagwe. Zvakatouya kare vakambokunogokuisa pachena. Gogodza unokumbira unopiwa. Tsvaka unowana. Ndoti kune zvinotsvagwa. Kune zvokuti ukagogodza unovhurirwa. Kune zvokuti wega unoronga zvikaita. So handi zvese zvinotsvagwa. Zvimwe zvitoripo kungogogodza unoza anonzi gogodza uzarurira. Unozarurirwa. There are people ready to open for you. That is that statement here. No, it is how people open. You know, statement here discipline. When you are sure that the kupinda, respect those who are ready inside. Amen. And if I don't come and love food teaching, don't you know when you open to an open out of the class? So am I very information? Is it a woman? But woman and am I no variety? So that you also want to go share. We are changing and it's not the mind of the father. I'm not saying I'm can we have changed as a church in opinion, right? As a matter, no, I think Pachkoro, it matter about the South. But I was going to say, master have. Martin, I don't know what I have office. If you don't end up breaking, you got to pay to what value with Matamona. So, you want to farmer, but I'm going to not teach you. So we need to grow and maximize the things of the spirit. We move our black and white TV, I don't want to do what they call. I will sit down and sit there. I'm going to get how do you do a son of Sunday school? Akarara Mutembe, Petuniarika. Bishop Ella in office. Why not take up shades among Akarara putting in an office? True. And about just one man jump a protocol. Bakataka shades Akarara into a shooter. Why was Yakarara, but I need to narrate. I don't want to present him. Yamo Army as office. Bishop office yawanayo but izati somebody wairara pedyo neareka kuti kuna akatsvaka uvepo hwamwari munobva chakachigara mwari unovhanidzana munochokera muofisi taakutambira kuno munafana but I don't respect Ella in age. Somebody auya kwaari achiri kudidana is the one akamumenta kunzwisisa the voice of God. Akatonoziva kana wadano this time not tamaite munhu andakateerera. Now, by experience, he knows the voice of God. We are certain of the but I'm talking about it. If Papa, Papa, Shakanaka, Samuel, Agulizo, is youth, I need to respect him. You would have gone to Jakatora, Bishop Eli, who mentor Samuel to know the voice of God. I don't wait for Lucius Banimu. Mundialas of the time of the one. So come on and welcome me to Bishop Ella in my office. Never go to another page book. They are so much. And Bishop Ella was happy enough. He had office. Who the moon has in office? And I never tell you, Sunday night's day. Because what I'm telling you, no problem. Enough is
office me. I'm an office team, but in Harassment. No, I don't know what to tip of go to the office about a job. So Amaya, she's a shadow picture of the Holy Spirit. Send the different Zamaya and Wayam Chain. At the amount the Jacopa is suitable helper. So just out of the Jacopa of Mubaringa city. So it's not the hope on Mubaringa city that resembles the Holy Spirit. So Amaya do Mubaringa city from Komana was not there. But I want to bless the and ask you to find out how many leader who possess that they are sick and Wayam Chain. When I was going to see Wayam Chain on the street, go to William. So we can only relationship naye anzvanokuudza zvokuti vanhu vaita zveusiku vanoshanda kutoaudzwa naye nekuda kuti ane presence ane inonzi kumini presence. Toona mukadzi mudana zviri kuvhimwa nemumwe mumwe ari kuita zvekubata achitora zvakauya zvega zvitori pamba kudhara but inzwa misi iripo. Baba vati ena unobata mhuka kune mukomana wavo, amai vati mukomana wavo ndibatire mbudzi mbiri. Inzara yemudziye kuti mudhara akabikirwe 2 mbudzi. I see that. That's a revelation, that's a mystery. That's the Old and the New Testament. I was end up on Torah about Zimbabwe. Mudara is about to die. So you can't have done the with here 1 and 1. But am I going to do that? Why you have carried some fire put the wherever it is mentioned? Poeta puts the head on our temple, you check my other body machine. So I would try to be that kind of what we can walk down. Those are the he's a hairy man and a suit guy. But I can be back to what you come and ask you to but my own teachers and that's how I was by now. We to be kind of put the in Wapa. Pioneer is a way of forgiveness. The city and me with Babalaji. So what you better make a position of young chain to help Jacob. I want to go on. I'm better than you. But I want someone of young chain. I'm not better than you. Oh, you are very nice. You know only one. Muga mpunguzi mbili za orawa. Ambayo wakatura Mateo makaisa mkumana. Chai chema mkingini mkumana utakasiana. Magafana na kana wapenda ewe mbuzi. Amen. Kuna mtu kana wali the covering of the Spirit of God. Hausume mama. So baba wakamshedza ngapa tuza kumbata. Ende wakashibata. Kuti voice ila chiko. Asimaoko ndia iso. Kuna kia confusion. Kuna twin one kama. Kule ma twins. With twin one. Amen. But baba wakikulitira twin one with voice chiko. Maoko iso. Wakati yubitikana na confused kudai na kumomino kumbrera wacho. Because asuzwa tujana mbetina naye. But baba wanataka mroba fata shakada. Mu confusion imo. Musazi wauti ndiani. Nokuti voice za Jacob maoko ndiani iso. But baba wakufura mbei kumroba fata. Inawe kuti amai wadila naye. Nobody will understand the mystery. Yekuti zvaunofudza kuti Jacob ari here, you can also be here. Nekuda kuti chatora matewa toisa pauri. Advantage in relationship ya Jacob na Rebecca yakaita kuti awane blessing yakaburukirwa ina siku but nekuda kuti aiva ne relationship na amai. Church ikashaya mweya mutsvene ikasasarenda to the leadership. You can lead the church ne skill, ne knowledge, ne understanding, but the church must be led by the Spirit of God. Nokuti kana Mwari vachitungamirira zvinhu zvavo, kana Mwari vari kudhiraivha mafambiro echinhu, zvinosiyana nepazvinoitwa nevanhu. Sometimes Mwari vakaita chinhu unoona unofudza kuti hapana Mwari. Nokuti tine zvatinofunga kuti kana ari Mwari aifanirwa kudai, gamba Mwari wacho anotoshamisa. Achitungamirira vanhu kuda kuIjipiti vaende Kenani, akavanakisa paRed Sea. Pavaingoenda nepaRed Sea pasingayambukike, iye achiziva kuti chingayambutsa nemiracle. Vanhu pavaitofamba vakananga Red Sea, vaitofudza kuti wrong direction. Imagine pavakasvika pamara pane mvura inovava, yet they were being led by the Spirit of God. So kutungamirwa nemweya waMwari
Tenderera, kwete kupusha. Ende vantu mukatendera 7 times anodona. Imagine wakatendera 5 times. Apane akangomuka wakati wana kana takuitiswa. Asikuona kana crack kana anything. Times vale kufamba. Aunati tukamira vanhu vanokusunga. Amen. Tendera jengo unotendera 6 times tunoti apana kana crack. Unenge chatodza vanhu kuti haachanzwa Mwari Joshua. So what vale kufamba. Being led by the Spirit of God as it is, you must be mature to a level wekuti unozoziva kuti kana ari Mwari ataura uwane faith, kana ari Mwari ataura zvinoita. Hapana saini iri kuoneka nhasi, pachatinoziva Mwari arevi nemi. Mwari pavakataura neni 2006 kutenda masitiri muparidzi, hana kusangana nevanhu vanonomberera maoko kuti paridzai uri kuita zvakanaka. I remember a friend I wanted to name to Akas who went to Barote. Beware of good people one with water. You know what it was. I don't tell you common sense, but must not drive your Holy Spirit. Don't want to tell you to water and lose it on the paper. See, then I today cyber and donate. People to answer my city. Beware of good people who are not godly. Everyone are right, but not much at all. I don't cancel as I don't cancel. I don't disinfect. I don't get that you only some job, you know, to find the one why? Because he didn't come out to see. But my wife is not tired of my family. That's why Baba come back. Baba to be so. We have to buy. I was not a Jacob, but my Baba come back to our feet. Baba come back. I can't be so. I can't do Baba. You know, if you want to know, no one will just put one of that. Ukaone ukama na action. Kwa maana vima anataka kati zangu anataka kuvima mbele dzino kuvima ni makeup vima kama mbele unatuchenda kuvima. Okay ninaona kana hata kunanga what is your trouble? But the Bible around the race is not the swift, not the battle, the strong. But time and chance are given to all. We need the youth of the church that is driven by the Spirit of God. Amen. Kuziva funga ya Mwari. Kumira pa funga ya Mwari. Unotati Mwari unogona kutaura chinhu. Chikatotadza kugamuchirwa nechechi inoda Mwari wacho. Vanhu vairamba kuti Jesu mwana waMwari. Ndizvo zvakaita kuti vati toda kuti uroverera pamuchiti. Vanhu vedu isusu kuita Mwari type yako. Mani ava vatenda una kwairiza ati mangwana isabata ati tabi sabata takabirira matoti komisipo ndakabvisa. The signs yaivapusha yaingova zero without the Spirit of God. Vaira mukadzi Samaria kuti muna Jesu takamirira Mesaya achitoudza Mesaya akauya kudai kuti sikuti takapinda kumirira izvi. Ende akauya achatidza chokwadi achitoutaura naMesaya wacho akauya kuti Mesaya achauya. So shungu dziripo dzekumirira bali kusaziva kunomirira zvinhu zviripo. Zviripo zviri provided kudhara unoramba uchizvitsvaka waida kuti hauna meso imwe kana kuona zvakaona. So amai iri mhombo vakanzwa vakapfugama vakanamata kuti Mwari sei imba kudai ndokubvapiwa a prophetic word. Church mazwana maprofita awanda arikuti maprofita awanda ukamutora Bible ainayo arikuti maprofita awanda ukaivhura muna Joel 2:28 in the last days I'll pour out my spirit upon sons and daughters will prophesy. Kwete sons wanda wakomana kuwanda daughters sema akawanda iye akabata Bible Robert akawanda.
chechi anotakura Bible naishandisa Bible. Sign yekuti ndinandizwe but now. Jesus dwelling the prophetic. Yet the Bible are some are teachers, some are evangelists, some are apostles, some are prophets. And now, what are you? Akapela. Akabata lijiti wa mwangaji wa wafakiri, wa mwangaji wa profita, wa mwangaji wa apostoli. Akalibata sobada kumejushi. Zezi shumu zikunamata. Asina shupadi ya mali. Uye asina kutara mambo ya mchini mali. Spiritual gifts kuna hangu na kukamchino kumonza ya haite. Watika hana chini inda changa nzipati parenga. So parenga panongo kana na masana shirana. So mwendene kakora ma statement yekuti bavazi pinde ushawa mwari. So ane mumwe vatawiri vamfibira. Wanandaira vakenga panono. Zvitewa zvipinde ushawa mwari zvakakupa zvikwere. If common sense is not given by the Spirit of God, if common sense is not given. So, Anisha, Gauchira, Anisha, Sisa Gauchira. Babo, Shokoramo is like a double-edged sword. You don't check a coco, don't check a foot no. Ugonde cheke kwa sika cheke kuno, no za nafu. Shaino nikalipita no katisaidini ni wewe kwa hiyo. Amen. Rino correct time. Rino service. Rino not so challenge ya tina ona. Moyamche asikiwa roho kandi. Bangani driver chini from common sense. Maticha cheta noko zote master wangu. Bozi wano kupita office kwash. Iwoga na kulika kwa noko kuchaka kulika. Lati kapana shaka kulika. Foi kapana mote na kuimba. Hauna kana idea kuti master wangu. Bana wanzo tipa wana kupoka chikono. Ripota kuti mufurane office kwa master. Noko furana kuti ndotanso tari mwene mtara. Bozi no. Usina master. Because David cannot run ship. But not as it must. Kuni wanu wakaenda bora Yesu ndio kumfunza mafuta. Baba wangu ndio wakashika bua kule mimi akapenda vichena ndio. Asi Yesu. David sana watu watu ni Mungu. Baba wangu Jesus, but mkatu asi Jesus ndio sana wali tunope. Iko kupenya ile law of attraction mtu angizo tete. But mfata leo kuna pachena mtandisi. Essa mudaram no meio. Aí só vamos ter um. Não vai me dizer, não sei o que eu dizer. Eu não lhe digo nada. Onde me vai? Eu chego se mandar lá embaixo. O cara não tá deixando só não fazer a tua mãe. Mudando de meio que para na mata. A não faz logo na mata de Cristo. Que é o leadership. O casino foi a mãe. Não tem nada. Tem time kuti bana achatendo kwa roho na chechi. Kusuna activity chechi msana. Bila kweli powerful melo kweli kwa Then chechi powerful. Rapport there is power in the name of Jesus. Abuna chechi power. There is power in the name of Jesus. Abuna chechi power. Because when you look powerful. Imani yako nenda kutendezo. Unaweza kumharana na makomplexity yako na matatizo. Asi taulo na. Asibabu wote Yesu angalia wakati binana misho. Kutene testimony negative ya Yesu kama sibos. Kule kwa hapo nzapenda jishoma. Marketing. In gallery it did not do mind to explain because of their unbelief. When Yesu ataisa mtu ndio the power of the church. Alisimama kawana kwese but haitwa tisimbarato na kawana kwese kesi. Magetsa tu wanaruto boku bamagi. Kwese ndi magetsa ngo boka ni. But uno mfungo shanisa maiki
nemalights wamautoshandisa welding machine nemagetsi atikwana same supply. Saka zvikuitika nezvekuti zvatinazvo ndozvinogona kutifungidzwa kuti magetsi acho mashoma. Akawanda magetsi. But midziyo yatinayo kuti pashanda zvishoma. Supply iwari kukareba. So Jesu mumwe chete ane simba vagona kuti vakaita zvishoma kubrandeni because of their unbelief. Vane maziviro yaoneka paisa kusaziva. Kusaziva imwe level. Kune mamwe maziviro anobloka the flow of the Spirit of God. Vane vaimuziva semwana waMaria naJosefa. Because vakamona achiita mpengo chiteko vanotenga Josefa mwana wacho. Aitoziva chokwadi ndicho wacho akatoudzwa namweya mutsvene mukadzi wakwane nhumbu kwete yavo. Message yakaprezentwa very tough. What mukadzi wakwane nhumbu. Usabata mukadzi wakwane nhumbu. Unachiti wakata wako. Ndedei. Church needs way. Mweya mutsvene akashaikwa. Hazvitatise chechi 20% zikapera. But kune matambudziko vanhu azikapera. Because anoita kuti zvipere zvinhu zvifambe. But vanhu vanorana chini. I love statement Mark 16:17. You know, if you believe, signs and wonders will follow you. Icho kwadi atiterere minana. Asi zviri wrong kushaikwa kweminana. Kana une Bible pota uchivhura achikara zvanofunga Mark 16:17. If you believe, signs and wonders will follow you. Mukatenda zvishamiso zvinokuteverai. Unati icho kwadi atiterere zvishamiso. But musateverwa nezvishamiso. Zvato zvishamiso futi. Vura. Uzotatsirika kuda tichidzira sokupuza. Standard yekuna is the word of God. Ndinoni. Ine sign yekuti hapo muntu wedaya. Nyaya dzanofanira kugadzirisa, dzirisingagadzirike. Unosvika pakushingiswa nyaya inogone paramanya. Pane kuti Mwari kugadzirira nyaya inonzi washinga. Yeto sokunzi kwatsaka. So unomuchidaiki. Chidai akasa kune munhu zviro zvake. Saka ndisina kunogwisa uyu chinorwadza. Saka isai grada imwe musoro. Iyaita basa kundiwa munhu ka munhu kushinga pano munhu. Ngakati vanhu vanozoshinga vanozogenda. Azvino musana kuna chiro chinorwadza. Ari kuira mishini yake. Ana mukwadza bhandiri ziri kushinga. Munhu kushinga. Aiwa pano pacho usashinga. Visa musoro mudzotsanga isaiwini. Yes, Matthew 11:28. Uyaivambiri makaneta makarebe watoka izoro. 29. Takurai jokira kunokuti rakareruka. Saini yekuti ndera Jesu. Nendera yakasai. Rikareka usashingi. Fura kuti ndishobita mwana zvakuzotoka. The importance of the Spirit of God. Just and I remember Shakanaka Manch, na X 1 and 2. But come on to be there when I'm sharing. I want to put time in the media. But I can tell them to the president Jesus. That's what I can't reach. But I tell them to one thing I saw that I want to pin them to wear Judas. But me, I am sharing. But no matter what I said in front of all. Basa baba. Basa baita. Ino tudamu ya mchele. But you have some Roma basa. We want to see. When they share a site, wait up when you kind of one teacher at a time. No one was for it to run.
zvisina mweya mutsvene wacho mukati. Saka zvinoita kuita chifundisi usina kuitwa mufundisi naMwari. Zvinoita kuwana sikuru vanokukurumbira kuti pinda uya kuchikoro uita mufundisi. Chinoita chifundisi ichocho. Kuva mufundisi icalling, asi kuita chifundisi ichoice. Ukatoda kuita unotoita. Unozoona vakurova sokukumbireka. Unozvizwa. Weamchene akashayikwa achitadzise chechi kurana vati vanhu vari muchechi vane zvavanoona kuti panapa Mwari anenge asikuita zvinhu pakati pedu. Ine kunyara hukunde zvako vati vagona kutoona kuti tikati pindei pano ndizoti mzve maita ti yakauya nekushandirwawo unotonoshandirwa chaakutokwei unenge unotozoenda wabuda unotoziva. Varume 2 Kings chapter 7 vaigara kunze kwemusasa so pakakombwa Samaria. Vakaita miti nokuti tikagara pano tinofa, tikadzokera muguta kuhama dzedu kune nzara futi tinofa. Vakazvipira kuenda kumaenea. Shuva pakuona kuti hama yangu haiiti mhambiri nani. Vazvati hama dzedu idzi bati nzara iripo futi kuhama. Usaitona kunze kwedu bati ndenda kusirira. Indege anchiparidza. Asi kunoita kuti simakona vezvekutaura pano. Nyaya yekutaura ndeyekuti mweya mutsvene unofanirwa kuonekwa, mweya mutsvene anofanirwa kuita zvinhu. Kaitaka pamusoro pamweya mutsvene, mweya mutsvene sebroad tail. Mweya mutsvene ndiye une zvipo zvimwe zvemweya. Saka ukati mweya mutsvene unofanirwa kuprofita. Chiprofita ndiyo product yamweya mutsvene wacho. Muna mweya mutsvene mune zvakawanda. Mune zvipo zvizhinji. Vamwe they dream dreams. Vachinoteswa nekuda kwegift yavakapiwa namweya mutsvene. Ona kuti kurota kwacho haurote futi. Kurota kwakareruka. Hakudi prayer, kuda kurara. Hakudi kurara, hakudi kurara. To make things worse, ukatozorota futi ukangana kuti unakusema. Ikureta ataki. Kashaya mweya mutsvene tinoita zvinhu zvedu. But at the end of the day, hakuna chinobowa kuna mata zvisina mari zavo. Haumire Satani kukudzinga muchechi, unozviudza wega kuti kuenda kumhurira. The devil anokufrustrate to a level yekuti haasi anokudza kusiya wega unomhumira. Kana kuti haumira unouya but uchisinei nazvo. Peter akatevera Jesu, akatuma Jesu kuGetsemani. Peter akatevera. So daiti Peter pamwe akashinga ndikudiscover ndiani wese. Vamwe vakatiza buda pachena kuti haisi tazvitadza. Peter akatevera kunorambira mberi. Aitonzi mumwe wacho akati handiite izvozvo. So munhu anogona kutoya kuchechi madero rakuzoramba zvekutaura. Yamuparidza ake but kuti haurovi pamuya kuzoramba chete. That's the spirit of Peter. Dai mweya mutsvene atibatsira. But chinzwa ka mweya mutsvene anogamuchirwa. Mweya mutsvene you allow him kuva pakati penyu. Haafose. Chinofosa chinoita paiginya idhimoni. Saka tinoona dhimoni parinopinda haurindwi ende haurigamuchire. Asi parinoenda rinoita nharo. Dhimoni unozikanwa pakuenda kwete pakuuya. Mweya mutsvene anozikanwa pakuuya, anogamuchirwa. Pakuenda hatauri. Akazongona vangombo nevaFiristia. Mweya wakatoenda. Tikashaya kugamuchira mweya tiri pataiti. Tikashaya kugamuchira mweya auite text ikubatsire.
vanhu vakasarudza munhu anoreplace Judas. Mwari ndokuzosarudza Paul kuti areplace Judas, become one of the apostles. But vanhu pavakasarudza vakanda mijenya pakati paMatthias naJoseph. Wakasarudza Matthias wavo haana kuita basa. Chiona text lero kuti Mwari vasarudza Paul edauriti. Acts chapter 9. Acts chapter 9 verse 25. Verse 10. Now there was a believer in Damascus called Ananias. The Lord spoke to him in a vision. Ananias, yes, he replied. The Lord said, go over to the street called Straight, to the house of Judas. When you get there, ask for a man of Tarsus called Saul. Let's show us the good. Ananias was the man. And now road, you know, the street called Straight. In other words, the straight way to get the replacement here Judas. And now road, you know, the straight. Kumbaba Tarsus. Kune muruma anonzi kwa Judas Tarsus. Uchaona muruma anonzi Paul. Ndiye wandote ukushunga matira shure are one of the apostles. In other words, the straight way to get the replacement for Judas is Paul. Nusaka Paul akawalipa mrodi no the straight. Aisi coincidence asima sitema spita nuna kidza. In revelation yekuti Mwari vari the straight way to replace Judas. Nusaka Ananias answer and mrodi no the straight kumbaba Judas ndogo utaona Paul. In other words, chiri straight to replace Judas Paul. Saka Judas akawalipa nusaka Paul akawalipa kumbaba Judas mrodi no the straight. He became an apostle. Maybe I'll go deeper this way. Paul was a Benjamite from the tribe of Benjamin. Benjamin. Akaberekwa na Joseph. Kuberekwa kwemkomana anoti Benjamin. Wakaberekerwa pa Roti. Mai vake vakaita Leba vari pa Roti. That's why Paul was Benjamin. Calling yake akadanwa futi pa Roti. Nokuti Benjamin aitwa mwana futi wechi-12. Saka kwa disciples vanga vasara 11 pakuliwa wechi-12. I didn't see actually. Old Testament is the shadow of the new. So now we are eating out that every place at this 12th one from the tribe of Benjamin. So when you say that Shaikwa, what can you imagine? Ukanda mijenya human idea ukuthi thina wane sengathi bachawira ngoba zayitha alike mafuthi amayithi utanjani akabale ngoni nayo tazibena umsangano nayo asikuthi bona position ukuthi unezipho bakayifana ubona ngoba ikashaywa moya ukanda mijenya yakandwa ine payidonera but when you say that kapiwa ukana upita okudrive the church ukita zikukereke amathambo pane moyo kuti vanhu vachiita zvinodiwa naMwari Mwari unoita zvinodiwa nevanhu pakati pavo. Pane a challenge pane zvinofanirwa kuti rwadza zvichigona kuimprove. Kubuda mucomfort zone kunotoda pressure nemarwadzo. Saka tinoti kune imwe pain isiri from the devil. Genesis 3:15. I don't know to God's I will increase pain in childbearing. It's not going to increase, I don't have to introduce. Increase it away there. Not one about to white way, it's not that. Pain in your way, there is pain in it designed by God for improvement and better things. Chinchese chakanaka cha unofanya life. Chineka pain side of a story. Ukada kudira muzvidzidzo zvako unoita serious nekuerenga. Zvobohwa vamwe vachitati wachitamba iwochierenga but mama future vanochizhanisa kuti basa saka uchiona kubasa kuna vamwe vanoita work hard vachiti washoma woita work head zhinji do you know what in the Bible chaimo live
king out of sweat. Get your punishment. Kudya cheziya yanga isiri design ya Mwari. Paitupa munhu atadza. Mwakamba yabanje pasindira matireo. Baba kuti uchadya cheziya panofanira kuda ziya. Wakukota paitupa munhu. But Adam, you eat out of sweat. Yeah, your punishment. Your punishment is not someone else who has sweat. But I'm garden, I sat at Zaman, I to shank garden, I to sweat, but I was living out of grace. That's why Chakatanga I see where he eating. Munubara Sipanama, I don't have the shank, I don't have the dress. Akataka off. Munakasiwa tena number 6, tena number 7 sabata off. Nachakataka baba eating. Mwanada kupa picture, you don't eat out of your sweat. You eat because of my provision by grace. Yeah. So when you sweat, you don't rely on your sweat, you rely on grace. Yeah. Things are tough. Even what you want to do, I always be I tell you, it's best. You must live by grace. That's why by grace, grace provides, Lord demands. Amen. Nyasha zinokupa Kristo wakutuka mukamuchira unoona mazinosadza baba. But you know I look at Kristo inokutusada kusauraya. Vapa uvi. Wapinda mkombe wana iPhone ila wafuga vise utusada wanuti pata antina. Mwenye akafana ni calculator. Ukapewa calculator wakati 2 times 2. Unazoea utafanya kufunga unafanya ungo pesa. Chinofunga chini. Ungo bayo 2 times 2 unaweza kupata 4. Au keki msorai. Ukapewa calculator, emuna sana calculator. Answer ni BY1, but mwanu kile kamsomo wa keki. Why boss akapiwa 60 million batsina. Mwenye mchele ndiye batsina. Because I don't say, we may not want to in that spirit and surrender of the Spirit of God. We are changing that way, welcome, we are changing that way, people are positioning to lead the church. Jesus said, to not tell us, to be one of them. No good thing we are changing. Deal with two of race. Now, we are Holy Spirit as church doctrine. In kingdom principle. I'm going to kunamata. So not vazhinji avanamata. Asana kuchechi. Vazhinji avanamata vanogona kuenda kuchechi. Zvinotoita kuenda kuchechi usina namata. Why? Nokuti kunamata kuita zvinotaura Mwari. Munamata kutaura naMwari. Kunamata kuita zvaanotaura. And the secret ya Mwari macho. Methodist service. Alright, kuwana madiki Mwari unopindura munamata. Kuvanhu vakuru Methodist service anopindura munamata. Saka ndinopoka kuchiverenga. Ukaverenga inoti. The God who sees what you do and what you do. Pinda pakavanda vharato, and the God who sees what you do, not what you say. Kana unarurivereka. Zantu kapinda pakavanda uchinamata Mwari anoona zvamunoita kwete anonzwa zvamutaura. Iwo taura yacho. Ndazvo zvakafanana nemukomana apinda musikana. Kuti ndoda kuroora. Musikana anogona kuramba. Ukadzoka after 2 years ndosvika musikana yakaroorwa. Kuti ndozvanaitaura 1. Ndoba achakudza tayo ndairamba chaitaura. Kwete zvaitaurwa. The God who sees what you do and what you do. The church must be led by the Spirit of God.
wapinda mukereke wako wakuti mweya mutsvene ndizadze nditungamirire ndiite sekuda kwenyu. Kuti mweya mutsvene akabva tikataka kuita zvinhu zvedu tinotoita zvinhu zvedu, but kana mweya mutsvene ari pakati pedu there's a difference. There's a difference. Zvafana nemunhu ane chipo nemunhu ane chido, vese vanoita zvinhu, but ane chipo anoita with a difference. Kuna ane chipo chekutamba bhora, kogoita ane chido chekutamba bhora, ndoanoti mabhuza vane chido. Pasina kipa anototi maboys, anoti mabhuza. I think my time is done. I made the life give. I need to respect time. But this is the message I brought to the church. Let's surrender to the Spirit of God. I see church doctrine. While watching where I don't know what I'm wearing. Allow Holy Spirit to fill you. Allow me to use you. Allow me to lead you. Kana mama asagamuchira ari kutungamirira anyadzisi ari kuva epoint kuti ndinewo ende tumara kuita zvinhu. Mwari paakati drive paakati tuma mweya mutsvene kuti inoparidza mustreet kune vakataura zvavakataura vakafunga zvavakafunga. Matakafana nguva yekuti vakazoona kuti kani unana mwari. I remember when days before night prayer wari pako kutoteje dash start kuda pagate unataka matamoto kuda pagate kule mbaya kule kitira kusaidia mmoto hata kwa sasa tulipani kwa hizi ngiri ndio watu sisi sasa kusoma tena ngozi zika mungu izina kusika mafuta inotozoona kuti yafa wewe kuna mtaraji leo tunamimi na zope ukazipa mtsika pale mwinchi alishika pale tunaona tena hapo ndio kana ya kanyajisi mwali wakatendeka wewe wao zilatiza ni mara masimausi. Hallelujah. Na nasema zito mujitire anotuzona kana zvinga zvichipora tichitwara muzvitire kavatowedzera kuita porita kawana zvokutanga zvinenge zvina basa kuzoti ndomara kuita zvipakati pedu pane mazinotooneka chete kuti vakumeka tingaita narobati zvinhu zvinomwari izvi. It's time for us to surrender to the Spirit of God. Inzwa kumuda mweya mutsvene, inzwa kumufarira, inzwa kumugamuchira. I want us to pray before I sit down, and I would like to ask you to stand up. Your prayer and my prayer. Ndeyekuti mweya mutsvene ndizadze, mweya mutsvene nditungamirire. Zvipo zvamunogovera kukereke, here I am, Lord. I'm ready to receive the spiritual gifts. I'm ready to surrender to you, the Holy Spirit. Lead me, guide me, help me. Suspend your intelligence. Visakubara kwako. Iti mwari wangu ndinozvideredza kwamuri mweya mutsvene. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We surrender unto you, Holy Spirit. Baba tinozvideredza kwamuri imi mwari mweya. Imi mwari mweya mutsvene. Mweya mutsvene tungamirira kereke. Mweya mutsvene zviratidzei kereke. Mweya mutsvene famba ine kereke yekwenu. Mweya mutsvene zviratidzei pakati pedu. Nyasha dzenyu mwana wangu ngadzioneke. Favor yenyu Baba yamakadura pakati pedu. Tiregere kuita sekufunga kwedu, asi kufunga kwedu tikusarende nemafungiro enyu. Titungamirire Baba, tiwanirewo nyasha. Pamusoro pemhuri yangu Mwari mweya mutsvene vainitungamirire. Oh, lead us, O Lord, by your grace. Lead us, O Lord, by your favor. We surrender unto you, Holy Spirit. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, church. We may be seated.